Ndogara, Ndogara, MunaJesu, Ndogara, Ndogara, MunaJesu, Ndogara, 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 my God, Ndogara, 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 MunaJesu, Ndogara, Ndogara, MunaJesu, Kapasobele, Yalamasat, Redebeles, Inamamas, Yalamada, MunaJesu, Iradabasa, Yanamada, Radadaba, Yanamasa, MunaJesu, my God, my God. Hey, MunaJesu. Pray, pray, don't sing, pray. MunaJesu, Ndogara, that's my safe place. Hey, Ndogara, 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 my God, Mantalaba Sonta Paradaka, MunaJesu, Ndogara, Mamura Dawana Kusarara, MunaJesu, my God, Mamura Mari, Dawana Mufaro, MunaJesu, Mamura Mari, Dawana Kupana, MunaJesu. MunaJesu, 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 Michael, MunaJesu, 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 my worship, my worship, my worship, MunaJesu, MunaJesu, MunaJesu. Sanda badadaka, randa baladobosa, anta balide membre de keta, arida mamasaka, ambarada daka, erianda basuta, erede beketa, anta big transport, moyo kusandurwa, dala MunaJesu, amukari moyo wakafa, MunaJesu, amukari moyo wakapara, ayuya, aripano. I will adjust, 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 I will adjust. MunaJesu,
Ndogara, MunaJesu. Ndogara mare, Ndogara, Ndogara. This I say, Marie, this I say, we are, Gina, come on, Medekota, Magu, moyo iri kushandurwa uri kuzadzwa marindisa amakopa ndisatseiwo marindisa aradapakata ndisatseiwo uya maya zina pinda moyo pinda moyo kuti nisibiso warindisa ndisatseiwa ishendisa. Come on now, where are my worshippers? Where are my worshippers? Where are the sons and the daughters of God? Varikupikovana vasikana nevakomana vamwari vanakati mwari ndoda kuzadzwa nemi uripiko iwe akakumirira ari kuti zarura gonhi remoyo wako ndipinde kwete kupinda chete ndigare newe kwete kugara newe chete wokushandura rana masaya waridisa ndisatseiwo. We are, my God. We are. We are. We are. We are. We are. We are. Ilana masa. Anda maneneketa. Arikukuzaza. Arikukushandura. Waridisa. This I say, this I say, this I say, we are my sinner. Pinda,
Ralalabasaya. Alamandalabaka. Oh God! Oh God! Oh God! Dina nuko zero kwa ina mana ina mama ya dada. Ai mani sibisa mani zat. What is this? Take this. He's here. He's here. He is touching you now. From the back to the front. He's touching you now. He's touching you now. Ago kubata oy. Ago kubata. Bata evenyu mare abate. Arisi drama rikuitika upenyu hwevanhu huri kushandurwa. Ukaona firimu unoriona asi ukada kushandurwa unoshandurwa futi. This is the time. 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 Zatwa. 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 Zatwa na moya mchene. Gaku zatwa moya mchene. Naima. Goza mafunga. Just mafunga kuzanza bana benyu mazita yenyu zanzai. Wazazei. Adina jandina wapa imi ndimu na wapa zese. Wazazei. Yes! Touch of the Holy Ghost. Touch of the Holy Ghost. Yes. Yes. Look at what the Lord is doing. Look at what the Lord is doing. Iwawe hausi brende. Kamjira simba. Rekurwa uchikunda. Kamjira simba. Rekudomineta. Zatwa. Zatwa. Zatwaiwe wakafirwa na baba na amai wakaenda wakasirwa moya mutwene akatenda kauya kuzokupa simba kuzokara newe kakusenza. Occupy the streets. Next time we are going back into the streets,
Lame people must walk. You receive the power in his presence. You receive that power in his presence. I prophesy. I prophesy a stand is coming to build a prayer center. I prophesy manda bakaya hakuna chandakataura mwari chavasina kusadzisa. Therefore I decree and I declare, nations shall hear of you, nations shall know of you, nations shall benefit from you. Wesari muno ndiri kutaura kuzadzwa namweya mutsvene kuende newe kumabhizinesi enyu. Uchidzokera kumba kwako zvanga zvisina kumira zvakanaka, uchasvika zvatambanuka. Mari dzanga dzakabiwa dzakutodzoka. Uchitobva pano wazadzwa namweya kudai, hakuna chidhodha mudhara chinotaura mashoko mulife yako anoendeka. Wabva pano wazadzwa namweya. My Bible says that power that raised Jesus from the dead lives inside of me, lives inside of you. It lives inside of you. We give you such as I have, I give it unto you. You are now an arrow in the hands of a mighty man. We worship you. Hallelujah. You are worthy to be praised. Rana, Ayana, Ayana. We give you glory. Ebenezer, rush. We worship you. Hallelujah. You are worthy to be. Ayana, Marana, Kanaba. I keep nasa. I give you.
Moyo wangu unaosaka wari, moyo wangu unataka isha. Wari itwa wari isarurire wari digusire wari unataka wari moyo wangu unataka isha. Wari itwa wari sarurire sarurire imani dikusire wari dati moyo wangu unosaka wari unoda msanga na dati moyo wangu unosaka isha. Yes, wari kapakata itwa you isa brurire wari. I declare in the presence of the Lord that sickness is over. That leg is over. Kushaiwa kwapera. Urwere wapera. Kushorwa kwapera. Kutarisirwa pasi kwapera. Zvinhu zvakanaka ngazvichiuya kwauri izvezvi nezita raJesu. Zvinhu zvakanaka zvauya kwauri izvezvi. Handisi kutaura kuti mangwana, ndati izvezvi. Izvezvi. Receive a new life now. Your story is changed. Your story is changed. The grace to serve the Lord. The grace to serve the Lord. In the heart. The heart to serve Him. The heart to serve Him. As you serve Him, you will never be poor, all of you. You will never be poor. The heart to serve Him. The heart to serve Him. The heart to serve Him. Marita enyuba you can stand, Masons.
How many are ready to be baptized today? Let me see your hand if you came prepared. Wonderful. Romans chapter 6 verse number 4. I want to welcome Baba and Mike Chomunoda all the way from Tare. I want to surprise. Love you so much. We love you so much. Let's celebrate them. Let's celebrate. Wonderful. Occupy the streets team. I love you so much. From the depth of my heart. I don't fake it. I don't fake it. I mean it. I love you all so much. Praise the Lord. Romans 6 verse number 4. We were therefore buried with him through baptism into death, in order that just as Christ was raised from the dead, we too may live a new life. Baptism is more than a church ceremony, but it's a public declaration of a private transformation. Hello? Did you hear that? Yes. It shows the world that you have decided to follow Jesus. Abando patinokutendera kumbo update status. Yes. Ndo patinokutendera kwete kuti ndarwara veduwe pa status. Unodza vanhu matambudziko ako pa status wana anondozwa kuti mazuva ano hamuna shuga. Uno update status. Apa ndo pandinokutendera. Wonyatsa kutorwa foto rako uchibhabhatidzwa. Obva kuti hashtag. Machena chaiwo kuti mamwese. Yes. What's wrong, baby? What is it? Are you ready? Timboona vagadzirira toni semzai maoko toni. Saka tine basa. Ndinofunga kuti changoti gaga. But it is well. Praise the Lord. So how are we going to do it? Tese tichaenda panze anditika. Vari kunochinja voenda voita sei? Vochinja vodzoka apa. Tese tinenge takakomba ipapa panditi. Tichiimba, tichita sei? Tichirombedza Mwari tichifara. Umwe wedu kana abhabhatidzwa tomuita sei? Tomufarira. Vamwe vachabuda madhimoni achaenda nekunyikwa mvura. Because kunyikwa kwavari kuita mvura uri kunzi it's a symbol yekuti wafana Jesu. Pauri kubuditswa wamuka naye. Hello?
and you are now a new creature. Saka kana wakangogamuchira Jesu nemuromo hazvina kukwana kusvika wabhabhatidzwa. Ndizvo handitika. What's wrong with there? All right. Oh. Meso sadaro. So pauri kubhabhatidzwa, uri kunyikwa mumvura uri kunzi wafana Kristu. Pauri kubuda wamuka naye. Is that okay? Saka this is a very, very, very important. Ndicho chinosila chikristu chako, bhabhatidzo. Saka unoona kuti kune vanhu vakatendeuka asi havana kubhabhatidzwa. Une benefits anouya naJesu ausingawani, because you are not yet baptized. Because Jesu iye pachake wakabhabhatidzwa as a sign or a teaching to us that we also must be baptized. Praise the Lord. So are you ready now? Unofanirwa kutonamba tochiti Mwari pandichanyekwa mvura umu, zvese zvanga zvichindinetsa zvinofanirwa kuperera mvura imomo, zviri kusara mumvura imomo. Yeah. Ndizvo. Are you ready? Let me see your hand if you are ready. Saka choir, you will come, you will be singing for us, but we need to do it very fast. So that no one at time, muroradza kuti makawanda vanhu vacho. Saka vari kuenda kunochinja, chitomhanyai izvezvi. Run now. Choir, come and be singing for us. Imi ndimunozopedzisira. Saka vari kunochinja, I think we need to rush. I think we just need to pray. Mvura yakazodzwa kudara. There's no need. So you sing for us. Vari kubhabhatidzwa, mhanyai munochinja. Manyai. Yes. Asi pana wanga usiri kuziva. Yeah? Hamuna mafoni, handiti? Manyai munotora ini, manyai munochinja mudzoke. Handiti pamba penyu padhuza. Manyai. Umwe achati tanga tofunga kuti kuzona ndosvika pamba pangu pasera apo. Chii chakakosha unotora hembe woshandurwa life yako pane kugara uchiti kumba kwangu kwaita kure. Kana pane ari padhuze waunoona anogona kubatsira nehembe dzakati kore usingakwani, ngaakubatsire ubhabhatidzwe. Let's do it fast, please. Let's do it fast. You can sing. Yes. Let's sing. Jesus.